We are in Uzumba Maramba pfungwe, UMP, one of the strongest was on PF, where we have been having a meeting update as far as the Chinese are concerned, who are going to be coming through in the community, specifically displacing members of this community for the purposes of mining. And we are going to be speaking to some of the community members who are irate and not happy about this current development that is going on right here in Uzumba Maramba pfungwe, UMP, Kaseke district, to be much more precise. Baba tinokutenda zvikurusa nenguva ino nemukana wamatipa ndinonzwisisa kuti muri mumwe wemugari wemuno mukaseke nenyaya iyi iri kuitika yekunzi kune machina ati apega nzvimbo ino yamuri kugara manzi mutame mafungiro enyu nemaonero enyu nenyaya yakadai ichokwadi ini ndiri kuona sekuti tanga tichimbofamba takati wandei kubvira kuvagari masabhuku kanzela mambo muchinda tichiita zvinhu zvedu tiri pamwe chete asi ndakuona sekuti vamwe vedu vakaita semasabhuku nana mambo vatipandukira manje vaakuda kuti vanhu vauye papi panzvimbo vanofanira kunge vakadya ini ndiri kutoti vakadya sekuti vaakutoda kuti vakutotityisa kuti vatiudze zvokuita zvatisiri kuda isusu vaakuda kutotityisa kuti nekuti vane zvigaro zvavo zvavanazvo zvikuru kwatiri vauda kutityisa kuti tichibvuma kuti ehei ndavaiti zvavo asi isu hatisi kuda ende inini ndinotarisira kuti munyika ndeyamwari sabhuku munhu akasarudzwa nevanhu mambo munhu akasarudzwa nevanhu saka pachii zvangu handisi kutya kana one ari pamberi pevanhu ivavo zviri kunzi nzvimbo inoyi ndoimwe dzimwe dzakapegwa zvichireva kuti munofanira kunge muchitobva mangai matokudzwa shoko iri here kuti zvakamira sei pakutanga vaitaura vachitivo havana kwavanoendesa vanhu mumashure vaona kuti vanhu vakuda kuramba vakazenga kuti tokutsvagirai kwekuenda tokuvakirai tokuisirai masoro tokuisirai chii asi kunyepa nekuti vakatanga vagara vatoura hatina chatinoita vakataura kuti hatina chatinoita tinobhadhara gavhumendi imimi vanhu hatina chatinokuitirai madzimambo amakatanga nawo vaiti chii pakatanga nyaya yekutsviriridza mambo vakanga vachitotisapota zvakanyanyisa vasingadi asi takuona sekuti vakananzwa shuga manje ehe vaakusaidi kwevanhu mambo vakananzwa shuga havachatida vatisiya tega manje tasara nakanzira zvikanzi ibvai pamakagara tokupai mari kana kukuripai nekwamuri kuenda munopfuma here chiitiko chakadai pakati omei nekuti munhu anofanira kubva achinoenda kana kuti makatovakwa kudhara uchinopinda mumba uchibva mumba uchinopinda mumba saka ivo semaitiro avo ndoona sekuti chitsotsi hakuna vana kuti tochakupa mari yakati ende vano vanhu vari kupa tumarimari twevarumwa musombo tusina kwatinoenda saka inini pajie zvangu handibvumi hangu baba maita basa ane makore mangane muchigara munzvimbo yakadai inini kuzvarwa kwangu ndaane 52 years asi vabereki vangu vakatozvarwawo muno ehe nasekuru vangu vakazvarwa muno ehe tinotenda maita basa okay.